kubvunza kuti chinoda nezvangu here kana kuti mubvunze kuokutarisa mubvunza chinoda nezvangu here kana kuti hauchari pindurai wakakana wadzora zvita vanongomakanzano tachatavhuta ngachindidze nichaitosei nemwana wakandinaye kozi mwana wakandinaye ndoakutondisungirira ndazvinzoti achandira vakavanzaura nenyaya yemwana pamusoro wechana nyaya yemwana iri kutaura nomusikana ini mwana handibvumbi kuti mwana ndimwana Ando mwana aswa. Seata asi mwana aswa. Ipa umbu kwe. Nekuti patika nomunhu handina kuroorana naye. Munhu handikangodana nawo naye. Panguva ndaitsvaga mukadzi wokuroora. Saka pakudanana kwataita ikoko takazopedzisira ndationa varume tingi tanga tatowanda tatoita vatatu ndikati nasuda competition kana waidanana naye waitira pai waikona kondomu here kana unooneka taishandisa makondomu naiwe musi wakabata mimba ari kutoziva ndeti racho ende chamashandisa ndati mai rakafeafea kaunti nomakondomu makondomu dzimwe dzingati tisina dzimwe dzingati tisinawo tungainyaya ndakamira naiwe awairara naye waitikana kuti saka paishanda makondomu changamiri ari kuti mumwe makondomu mumwe musi hapana zvawaita pasina makondomu zvaendepi zvaienda kuti pamunzwa baa achitaura kuti hanzi pakabata mimba ari upaziva aiwa pawaita pasina makondomu zvaienda kuti uswaniwo ndoa kondomu rachakatoita kutobvisa saka ndapitaura atinyaraitaure tinodzokera shure tabvunza musikana ati rimwe zuva tairara namakondomu rimwe zuva tairara feafea ndizvopindura izvozvo kupindura wane kuti achimbaimandipindura tizvepa kuti muda kudii dzokeredzai futi pamwe ndinganyasoba ndati uye ati musati mudzimai wako ati rimwe zuva tairara namakondomu rimwe zuva tairara feafea tozvatabvunga kuti feafea izvi zvaendepi feafea obviously zvotopinda mukati ndozvakadzira mwana ndopandiri kuramba nekuti vanakomana vanonga wawanda right samoni rati kudiwe mubvunzei kuti uchiuda nezvangu here so ndichiuda nezvangu here kana kuti hauchadi kunza kare kuti ndine achada nezvangu paunodaro but wakapindura kuti handikwanisi kugara nakadzi tu murambe handi watauchamuda watamukwadisi murambe kana wakuoshinga ndini chiri kumuda hanzi muchimuda nezvangu kumuramba kwemutoo upi nokuti uyu munhu akanga ari musikana taidanana pausikana noukomana tikatosiyana pakuda kutokwana gore saka ndinoramba ichabvunzwa mubvunzo wakadaro nhasi nokuti ari kukupomera kabvunzwa kuti mwana ndewako iwe wogota Haasi wako saka ndozva ndichimuramba manje mwana wako ungadidze iwe usabvunze bvunzo risiri kai waiti kana kondomu rasvotoka apa giya pacho raizoazi kondomu rai magetsi yauya iwe wakuda kubika sadza rakutokwacha mushuwa unoziva kuti nyama ihuku ikabikwa irukwa usati wadya undonzwa kuti izvoni iri kunaka nyama iyoni saka hazvibvunzike kaizvi kozi kondomu kana rakatotsemuka aizoti abvise chiiko watonge wanyika kutatu
Mwana wachari? Aripanza na mama. Ngawe tu. Ngawe tu. Tamzi mwana wacho. Nganti mwana wacho. Pega na mão. Ano mwezi mgani? Ani 2 months. Eh? 2 months. 2 months. Okay. Ukamboita first marriage ile kutaka ukamboroa. Aiwa nasi. Ndiye mkomano wako kutaka nokupesa. Ndandadana. Okay. Mazuva ano pano imwe nyaya ndokutaurira ndaungetaura kuda kwekuti vana zvakaita mutemo mazuva ano uripo watinawo mugavhimenti. Kudhara vanhu vainzi ngavaende kumashango uona kuti achiri musikana but nawo izvino hakuna zvipi vozvinzwisa zvakutaura. Vanogona kungoti usikana hunogona kubva uchitamba bhora zviripo izvozvo. Chikonzero zvakare nemazuva zvaita sei zvasiyana. Alright. Iwe wati mukadzi uyu unobvira kuti hauna Condom rakasvotoka, mukazopfuurira mukadya zvemukati zvireva kuti makangopanana mwana abva mangosiyana, maingoita zvechiura hapana marriage kana. Zvino uri mwana asi wako kana mwana wazoona kuti asi wako iwewe unogona kuenda kuma-DNA test but pana patongotsvaka kuti mutemo unoti kudii. Kana wakamboenzera iye wakaenzera nohanzvadzi yako tokatonga neyechimina ukatopa wakaenzera ukasvirira mukati zvakatodarika tongotsvaja mutemo kuti unoti kudii. Sorry kwandakaenda kusiriko I'm asking you kuti nyaya pane rimwe yepfuma rino saka ndakutopinda repfuma wozi hapana kwatukwenda wozi apa hapana marriage kuchaya makoti chete noraita chimwe ndakutopa judgment. Thank you, Lord. Thank you, Chef. We are going to Chef. Thank you, my Chef. The commission is of Fez mesmo já. Since wakaenzerawo nomwana wamunhu ukangoenzera naye zvomwana hatinei nazvo asi mwana tamuona uri kutarisa kuti unomupawo chii kurara kwawaita naye waimubhadharira kuti ukarara nemupato wake amba kuti uchaya mafuta tingati uchaya mafuta hatombogara tesika saka waiti ukapedza kuenzera nebomba baya Simunani? End of March. Isiye kwakamira kudedza kuti kwakamira seorai.
for the meantime tokumbira mudare muno tiri kukupa 3 months dzokuya nemombe 2 ndora judgment iyo asi haisindo judgment mazvinzwa mombe 3 mombe 2 right mutemo uyu unenge uchiti kana munhu aita mwana so imombe 3 mombe 2 mombe 2 danga yemasungiro nehumai pazaita 3 right paita chi madamages nokubata-bata kwaita zvomukati zvimwe zvisizvo makaenda kuti unana rusambo uchi but for the meantime tiri kuti isusu tanga wabhatara zvakati ndari oyo mwana tamuona ndiwilson mombe 2 ngambopisa mombe 2 izvozvo first toba 3 months opisa mombe 2 saka imatogutsikanawo kuti mwana wangu aiwa achangamira atara kuti mwana tamuona ndiso amuna kuwanza aiwa zvimwana zvanzi basa ai ini handisombomuratidza kuti kana asina kugutsikana kuenda kwadna test kana ndikabata vana ava ndino zvandoita mwana wemuona ndatitasa maziso ake nemwana chete ndibva ndatasa kamusoro kake zvotatarisa ndikaini kutaurei ndambotaura nditanga kutaura naye ngati vanoba vakawanda vanoroya vakawanda vanoba kuwachura musondo wachi ndovanona tinonoka tese kuti asi kuti tikati oti kana kuti rugare kana kuti svikewo kana kuti giresa kana kuti spati dzese inzira dzokusvika papa peshi pemunhu but tinobadairira atinoita saka hamungambidze language yokutonga next dismiss